Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumane. Mukoma Robert Tapfumane makadiko ndini maisimba ndakabva kuHarare ndikauya kuno kumusha ndikasvika ndikaona aiwa zvinhu zvese pamusha zvakanaka. Ndakauya uri musi weSaturday, ndakakwira bhazi reSaturday ndikasvika Saturday yacho usiku kunoku kumusha. Ndakatouya nemukadzi wasimba nemwana tiri kuno kumusha. Ndakasvika zvese zvakanaka. Chandakazongoitawo mukoma Robert, ndakati ndauya mukoma wasimba wandaifamba navo vari kuno kundo wakanga wasara vari pamusha. Ndikati zvendauya kudai chienda utaurirawo nababa mukuru ako nana mai guru kuti mama wauya, sezvo wakanga wakambonditumira shoko ndiri kuHarare kuti ndiuye tiende kuChipinge kwana Jonathan Nduna kunoripa ngozi. Ndauya ndaapamba vochironga zuva rekuti tiende kudare. Ndakatomirira ivo ndiripo. Kana zuva renenge wangotaura toita sei ndakasununguka tinoenda mwanangu ndowaudza. Mwana akasimuka mukomana atori 26 years anonzi Bili. Akaenda akataura navo akasvika bamukuru havapo. Apa bamukuru ava vanga vatone mazuva. Ndaitongoita zvekunzwa kuti bamukuru vasonzwa mushe vari kurwara vari kwaMutare. Saka mai guru apa wakanzwa kuti ini ndakauya musi weSaturday manheru. Mai guru akabva vasvika musi weMandi. Vauzwa kuti mai Bhiri adini ngokuti vanhu vakazondiona Sunday zuva rakutodoka. Mandi yacho mai guru vasvikawo pamba patongogara padhuze nepadhuze. Pangori nemisha miri chete pakati pedu. Mai guru abva vauyawo. Patagara ndandatuma futi mwana. Uyu mwana wandakatuma Bhili wakasvika kanzi mai guru hakuna. Kune mumwe hanzvadzi yake inonzi Baibhiti. Aripo akabva kumurume wake aripo ane vana 2 wanga akarorwa kwaTsekete kwana Lloyd Tsekete. Akatorambwa waripo pamba ipapo. Vasvika vamuona akati zvakanaka ndichaudza baba nani namai kana vauya kandi ndichawafonera. Mai vachiuya chipiri chacho vandatuma futi mwana chienda wotaura namai guru kuti mai guru anzi namama ndaapo shoko ramakatumira ndiri kuHarare riya tichirapisa simba kwasekuru tashu kuti iwo ndiuye tichiende kwaMambo Marange vanopedzisa mhosva dzavo dzoda kuripwa. Ndauya ndaapamba. Vanongoronga zuva rekuti tiende kuti vanofonera mupurisa waMambo Marange. Mwana akangonzi zvakanaka ndichaudza baba wako havapo kureva iwo baba mukuru. Ndikagara chitatu china. Ndatuma futi mwana kuti shoko riya ranyatsa kusvika here kuna baba mukuru. Ndakabva ndasangana nemwana wamai guru pamugodhi patochera mvura panext door pangu. Tikatomhoresana zvakanaka. Ndikati shoko makaendesa here kuna baba kuti ndauya tiende kunoripa mhosva. Akati mama wakataura. Ndikati zvakanaka. Pandachizofonera mupurisa waMambo Marange vanonzi Wamakaha ndo ane nyaya yedu. Wamakaha vaya tataura navo wakati achiudzanai dheti rekuuya kadai mama togona kuti Sunday zvinoita ngokuti Sunday Changamire ari kutonga Mambo Marange sezvo weekend iri Easter asi Sunday vanotonga kune nyaya dziriko Sunday. Ini kwakutotuma futi mwana kwamai guru kuyakwe. Chidzoka futi mwanangu uende kotaurira na mai wako kuti hanzi Sunday kudare wabva udzani baba wako kwaMutare kwavari. Zvese zvitakapera kuita nemwoyo werudo chaiwo. Ndisingazivi tiri kutoronga zvedarika ivo vari kutoronga zvekutama. Saka nhasi taenda kudare ndamuka nemwana wangu tabva pambana 5. Nekuti Sondo kudai mota dzinonetsa hakuna mota kana kombi inofamba tinotonera mota kuBezo Bridge kana kwaMushunji. Ndamuka nemwana wangu tikafamba zvekuti patafamba pakareba 18 kilometers kuenda kuti tiende pane kombi. Kwakuchikwira mota kuBezo Bridge kwakushendepi kudare. Tasvika kudare kwaMambo Marange tapinda avo hawapo. Nyaya yedu bva yapinzwa. Mambo Marange akati ivo vanga vakati vari kumirira imimi sezvo imi mauya makavapa shoko here. Tikati hongu. Zvikanzi aiwa ngavachinyorerwe tsamba yekuti vari kudiwa kuno kudare musi wechitatu. Tsamba iyi takuipa mupurisa waMambo. Mupurisa waMambo akati ndotogara kure nawo chipai iva vava varidzi venyaya tsamba. Wasvika nekuna sabhuku wavo sabhuku Ngonya. Wasvika kuna sabhuku woenda nemukomana uyu nawo mai wacho wasvikawo pachinyi warume wavo baba mukuru wavo tsamba nemhuri yavo kuti musi wechitatu kudare. Ndichibva kudare ukuka ndaona meseji yemwana ndiri murodhi. Akati mama vana baba mukuru kwauya rori varongedza zvidziyo zvese pamba hapasina vanhu. Kwauya rori UD pamba hapasina vanhu.
nyambisirwa isu tiri kuti tiri kuronga pamwe kati zvinhu zvitopere zvakanaka ngoti ngozi ichazotera kakuwana nekuwana. Asi ndasvika mukoma Robert pana baba mukuru ndatosvikapo ndirubva kudare ndatanga kutonzona message yemwana kwazotosangana navanhu murodho chitongondiudza kuti ko imi mabva matamisa hama dzemurume kudaro sei ko sekuru tasvi wacho wakaita sei ko sekuru tasvi iwawo wamunoti sekuru tasvi vane mbiri vaita zvekutoti mukoma wemurume iye Charles Mutendau atame musha nekuda kwenyu imi maisimba makaenda kwatate guru tasvi wadini kumbouya iwo tate guru tasvi wacho timbonyatse kuwaonawo nesuwo tinovada. Ndikati aiwa tate guru tasvi pawo vakatoita isusu tisu tichida kutoedzokako kana tiine matambudziko ende vanoda munhu wese kuti huya urapwe ane zvinonetsa. Saka ndisiziva kuti baba mukuru vatiza pamusha wakogara kupi ndichakunzwa chete kusvika mangwana masikati shoko rinenge razara ndichaudzwa neshamwari dzavo kuti waenda kupi hapachina vanhu mukoma Robert ndo nyaya iri kuno ndibai simba zvavo ndatobva kudare ndaneta kudare tatobva kuma12. Saka nyaya yekufamba futi mukoma Robert ndo inorwadza. Ndafambazve tadzika kumota kwazokwira inoenda kwaMushunji kwakufamba zvekuma 15 kilometers kubva kwaMushunji kuya kumba. Saka ipapa ndasvika pambaba mukuru pacho ndasvika hapana kana chiro madho atovharwa hapana kana munhu vanhu vaenda. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.
Gracias.